Apa ya, Mas? Iya, Mas ada Nanima days mangani? Wani 4 days ogarara. 4 days ndaka go ndi makoba. Eh. Boys kada body gira kada ba fruits boys. Ama fruits ndaye nawo. Bo wani fruit boys. Boys rako kutorova boys. Pane zvese zvinoitika mamovie zvese kuti musikana nokumirira uri muchipatara. Pane musikana ngamboyawo here boys. Hamfesa mbrace unonamata. Unonamata ini. Abibva kwaya time dzakasiyana-siyana pana. Press. Ndibo. Ndibo. Nasi je. Nasi Thursday. Whoo, thank God. Thank God it's Friday. Kochi. Thursday ikachina chamadzimai kakomashwede kane chusbo. Ukuita sei kwanjambire kamashwede. Bro, usatosimba, bro. Whatever kuti ndawana power ndapora ndine power kana kuti whatever. Kwamashwede ndiri kuenda. Chusbo nendi nayo nazo.